the first three to 4 days, we are praying for the leaders, the key leaders in this country. That include President Emerson Mnangagwa, the two vice presidents, Vice President Kembo Mohadi and Vice President retired General Constantino Kuvea Chiwenga. And nekufunga kwenyu mimi nemaomero akaita zvinhu muZimbabwe, vangani vanganamate, vangani vangatsanye, ende vachitsanyira chii? Greetings and more greetings to you good people. My name is DJ Oli and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, toda kutenda nekuda sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, zvamanje manje nenyaya yandiri kufamba nayo yaDr. Ndlovu nechiporofita chavo chavari kumhanya nacho mazuva ano. Last week, vhiki mbiri o nhatu dzapfuura idzo, vaitaura kuti ma-intercessors ngatiuyei pamwe chete tinamatire nyika. Takambonamatira Kenya, tikanamatira United States of America, and kunzwa mweya wangu uchitaura kuti ngatinamatire nyika yeZimbabwe nekuti zvinhu kwazvakuenda kumberi uku pakashata. But inini handisi kufamba nenyaya iyoyo. Inini engo yandiri kupinda nenyaya yangu iyi yandikuda kuuya nayo panapa ndeyekuti how many intercessors are they going to pray for the leadership of Zimbabwe? How many intercessors are going to pray for the leadership of Zimbabwe? Yet one of the intercessors, the leading intercessor, is being arrested. Bishop Nyamakanga. Vakasungwa nenyaya yekuti vanga vataura zvinhu zvekuti vakuru vari kutadza pakati nepakati vavasungwa. Ende nekufunga kwenyu mimi nemaomero akaita zvinhu muZimbabwe, vangani vanganamate, vangani vangatsanye, ende vachitsanyira chii? Zvauri kufunga iwo ndo zvandiri kufunga. Siya comment mucomment section wotaurawo. So at the end of the day maprofita tichida kumabhilivha, tichida kuti tifambe navo, but unozongona nguva yacho irungoreba chingonzi chiprofita chakati, but zviri paground chaizvo zviri kuuya chaizvo hapana handitika. But rega ndiregedze kutambisa nguva, rega ndipinde muvhidhiyo tizvionere tega, timunzwire ega mukomana chiti ngatinamatire mukuru wenyika, President Emerson Mnangagwa nevateedzeri vavo. Munamato uchanamatwa nevana veZimbabwe ndiri kuuziva, ende iwo uri kutouzivawo futi, ende wawatoverenga mucomment section iwowo ndotori munamato wacho, nekuti zvamanje manje ma1 ende ndo pachazoverengwa vhesi riyari riri kunani kuti anombona pachazoverengwa vhesi riyari riri kuna Isaiah 6 pavhesi 1 zvikanzi the year King Uzziah died I saw the Lord. Unzi gore rakafa mambo Uzia, ndakaona chi? Ndakaona Mwari. Ndo zvichaitwa kuwana Zimbabwe. Unzi gore tichafa mambo Uzia, tichaona Mwari. Mawan pakaipa handita. Saka ndisandapinda zvangu munyaya yangu, ndisanda kuratidza video iri. Ndingotaura kuti kana une business raunaro rada kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndo idzo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yakuda kuti ndifambire, ndibate futi pasame number idzodzo handitika. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Kana uchida kucontributa, kana une 1 mashoko 2 3 aunoda kupasawo kuruzhinji reZimbabwe, aiwa ndibate panhamba idzodzidzi handitika. Toita sei tofambira nyaya dzacho handitika. Ndoti zvamanje kunze kurita sei kuri kupisa handitika. So gwenzi
ranetsa, gwenzi riri kutora mari, gwenzi riri kurapa, gwenzi riri kuita kuti zvinhu zviitike zvamanje manje, handitika igwenzi iro riri apo rephytomed iro, handitika ndo gwenzi riri kutoita kuti vanhu vapone vakawanda. Kana uchitadza kupefoma baba pako rowachilailai, ndo nhamba dzekufona dziri apo idzodzo. Kana uri muZimbabwe unofonawo dzekuZimbabwe, kana uri muSouth Africa unofona dzemuSouth Africa, handitika. Saka bata koni kana kuti bata fochi kana kubata nyari, ndo vasikana vacho varikuita sei, vari kuita zvinhu, vari kumhanya negwenzi iroriri, handitika. Ndakambopiwa rimwe zigubhu, so masvondo pfuura ndikasuka system, manwiro andakazoita hwawa babaka ndaita kushapira chaiwo chaiwo. System yanga ita sei, yanga yachena, nyongo zvese zvaita sei zvapera, handitika. Saka even tsinga dzinovhurika, performance yako inoita sei inotokwirawo pakuita si pakurova chilailai, handitika. Saka bata nhamba idzo, unobata koni kana kubata fochi kana kubatani kana kubata nyari, ndo vasikana vacho vari kuita sei vari kuita zvinhu, handitika. Right, ngatisakanganwai futi kuti Owen ndiye munhu wacho zvamanje manje ari kuita zvinhu in terms of company registration. Hanzi ngatirejistei makambani. Kana tichita tumabhindo ako twedu tiri kuSouth Africa kunoko, tinofanira kurejista kambani, handitika. Toita mapepa akakwana, mapepa akaita sei, mapepa akarongeka. Saka ndiri kuti ngatibatei Owen panhamba idzo dziri pascreen idzo. Owen ndiye munhu wacho ari kuita sei, ari kuita zvinhu zvamanje manje, handitika. Right, rega tipinde muvhidhiyo iri tinzwe kuti dhokotera iye Ndlovu muprofita chaiye here kana kuti amen. Kune vaya vane mweya wekunzvera vaitaurwa neshoko raMwari kuti hanzi nzverai. I think ndo pakudiwa mweya wenyu apa kuti munzvere. Mutisirawo comment mucomment section muchitiudza kuti apa hapana kana kuti zviripo, handitika. Right, rega tiplay a video tinzwe kuti aufa. Hello my brothers and sisters, I trust you are well. This is a very brief video where I'm just sharing on this first day of our prayer and fasting for Zimbabwe. We're doing partial prayer and fasting for the great nation of Zimbabwe, our great nation of Zimbabwe. We've prayed for other countries like Kenya, South Africa, the United States of America, Nigeria, and so on. I believe that now is the time for us to pray for the nation of Zimbabwe. I've been sensing some urgency in my human spirit for us as intercessors to pray for stability and peace in this great nation of Zimbabwe, because there is a time of shaking which is ahead of us. But when we plead with the Almighty God, we believe that He is well able to moderate everything and protect us as a nation from any negative consequences, likely negative consequences of such shakings. Right, the prophecy here haina time frame, haina timeline, haina nguva kunzi chaitika pakati. Chirungonzi difficult times ahead. Difficult times can be 20 years from now, inokwanisa kuita ahead. Saka dai munhu waMwari vakwanisawo vatipawo kuti mugore ra2022 kana 23 kana 24 kana 25 kana kuti muna June kana kuti muna December, toziva kuti mwaka iwo ukapfuura zvisina kuitika, toziva kuti awe murevi wenhema ari kubhayiza uyu zvikaitika, toziva kuti Mwari waari kunamata mukomana uyu ndiye chaiye uyu. Amen. Ndo mafungiro angu, handisi kuti ndiri right, but ndingotaurawo semaonero anguwo zvangu, ndichishandisawo 2 cents dzangu, ndichishandisa nyama kwete mweya. Today I shared a number of prayer points in the afternoon. Tomorrow I'm going to share prayer points a bit earlier so that intercessors can pray. I just want to leave you with one portion of scripture which is found in the book of 1 Timothy chapter 2 verse 1 says, "Therefore I exhort first of all that
supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and a peaceable life in all godliness and reverence. So we're supposed to pray for everyone, and especially the people in leadership. So the first three to 4 days, we are praying for the leaders, the key leaders in this country. That include President Emmerson Mnangagwa, the 2 vice presidents, Vice President Kembo Mohati and Vice President retired General Constantino Kuvea Chiwenga, as well as other senior government officials like cabinet ministers, security chiefs, and other people, including leaders of political parties. Because if there is disquiet or disharmony when it comes to leadership, things may become unsettled in the nation. So we need to pray as intercessors. Right, machinzwa kuti chiprofita chekuti hanzi ngatinyengetererei vatungamiriri vedu. Handizoziva hangu kuti vanhu vachanamata vachiti chii nenzara yavanayo, vanhu vachanamata vachiti nekushaya mabasa kwavanako, vanhu vachanamata vachiti nekusungirwa kwavari kuita hama dzavo dzichipinda mujeri vasina kana mhosva. But vanzi namatai kuhama idzodzo, handiti vanamatirei vanhu ivavo. Mawani chaiwo. Ameno, munochiona sechiprofita here ichi, kana kuti munhu waritotsvaga zvake content kuda kungogadzira utunyaya zvake pasina chiripo, handiti inangu handizoziva hangu. Ndosaka ndauya naro video iroro panapa kuti tiratidzane, toonesana, tobatsirana mucomment section kuti chiprofita here ichi kana kuti munhu aritogadzira content. Let's not forget Friday it's my birthday, mawani chaiwo. Saka make sure kuti mandibatawo muchinditirawo ma-e-wallet ma-e-wallet panhamba idzo dziri apo idzodzo. Ndozati tese tinokwanisa kuwana mari. But best birthday present yamungangondipa ndekusubscribe to this channel. Kana wanga usina kusubscribe, make sure you subscribe, handitika. And then a special mention kumfana wangu ari paningirina apa, ari paSpain apa. Akanditira zvibhodhoro ndozvamurungoona ndirungorova nanhasi pakashata. Mawani chaiwo. So mfana wangu D, aiwa much appreciated mfana wangu. Ramba wakadaro, handitika. Mwari akuropafadze zviende kumberi. Kana uchitenda kuwadzimu, wadzimu wako wakuitire zviende kumberi. Kana uchitenda kuna Allah, Allah akuitire bho zvese zviendeka, handitika. Kana uchingobhilivha mune zvaunobhilivha izvozvo, ngazvirambe zvakadaro, handitika. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tukuti it's bye for now. Ngasangane muvidheo rinoteera.